Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu uye zvekare pane kavideo kandatanga kuplaya. It is one of those videos that we have been posting page redu Facebook. Is if you just want to laugh, if you want to smile, you can go to that group and then you can follow us. Link ririmo mu comment section. Saka ma messages awo andakatumidzirwa ndichakuverengerai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndanga ndava nenguva ndichizama kuti ndige ndichikubatai pane imwe account yenyu yamainge muchimboshandisa. Saka I'm glad kuti ndazosangana nemi muma streets kiki ndokubva ndakutegai. So ndine confession yangu, handizivi kana paripo patava kutumidzira ma confessions panapa. Confession yangu yakamera sekudai: mukomana nacho ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Nhau yandiunza pano ndeyekuti ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Munhu uyo akandipa mushonga wandiri kushandisa wekuti ndinge ndichiwana macustomers akafa. Murume uyu ndakasangana naye muCape Town, ainge achibva kumasvingo. Kupi chaiko kwaainge achibva handizivi zvangu, saka vainge vangoriwo madzibaba avo vatainge tichingodana nekuti ndichati zita rekuti madzibaba Trevor. Ndingori neinformation shomanana yekwavanobva uye zvekare ndichiri nemafone numbers esister yavo. So I don't know kana zvichizoita kuti ndinge ndichizotaura zita ravo pamhepo zvimwe kuda sisi vacho vanozoregedza kundibatsira because vanga vari kuedzawo pashoma, because ivo vari kuti hanzi ikoko kumusha kwavo pane zviri kuitika, kunyangwe ndisingazivi kuti kumasvingo kwavanobva ndekupi chaiko. Saka vari kuti muna December kana kuri kunzi zvichiita kana vakazouya kuno kuZim ndikufanira kuti ndinge ndichizoenda ndonosangana navo vakati mumasvingo mutown, vobva vachizoenda neni kuvillage kwavo ikoko so that tinge tichizoonesana kuti zvofambiswa sei. Saka urongwa huripo, pari kudiwa mari yakati wandei mukoma, and handisi kukwanisa kuti ndinge ndichibatanidza mari. Vakandiudzawo kuti ivowo havatori nawo mari, zvinhu zvakatovaomera kubva gore richitanga. Havasi kushanda permanently, vari kungoshanda as a casual worker kurestaurant kwavainge vachitomboshanda as a permanent worker, but vakazongonzi uri muZimbabwean hauna permit, saka zvichatoite kutoti unge uchishanda each and every day just in case kana home affairs ikazouya, but ndivo vega vakangomiswa basa. Saka vari kuti zviri kukonzereswa nemhepo yehanzvadzi yavo. Hanzi zvakaitika hanzvadzi yavo pakafa, iye ainge akati kana mava kundiviga muri kufanira kuti munge muchizogera ndebvu dzangu, kana magera ndebvu dzangu munofanira kuti munge muchizodzipisa, musandiviga nendebvu dzangu uye zvekare musazodzichengeta. Saka ivo vatete vanoti hanzi zvose izvozvo zvakatoitwa mushure mekunge ndebvu idzi dzagerwa, asi hanzi dzakazongoshayikwa. Saka hakuna achaziva kuti kushayikwa kwadzakaita dzakashayikwa nekuda kwekuti pane munhu here uyo tora kana kuti dzakangonyangarikawo nekuda kwekuti mufi iye ainge achida kuenda nendebvu dzake. Saka hanzi vakati vachibva kumakuva, hanzi vakatoonekwa madzibaba ivavo. Apa ndainge ndava kutofambidzana navo by the time pavakazofa, because tainge tava kupinda mune mamwe madhiri mamwe ainge ari too deep inini namadzibaba zvokuti takazopedzisira tava kutorara tose. Saka hanzi kuchibviwa kumakuva, hanzi vakatoonekwa madzibaba vachitofamba nezvimwe zvevakomana zvainge zvichitamba zvichifamba zviri kumberi kwemotikari vanhu vachibva kumakuva. Saka hanzi kubva ipapo pamba
pavo panongoonekwa zvinhu zvimwe zvinotyisa even though vasina kuzondipa full information. Iniwo ndiri kunoku ndinorarama nekuenda kumabhawa akasiyana-siyana like the likes vana Mashwede, ende ndinowanzokutambira paZindoga paya ndipo pandinobata dzimwe mhene dzangu. Ndinobuda zvekare ndichienda kunana Mazowe uko kwatinoita zvekunonotengesa muviri yedu ikoko. Saka kuti tinge tichiwana customers zvinotinetsei because zvawandirwa izvi. Unokwanisa kutobuda kutoenda mustreet ugotodzoka wakatobata less than $10 nekuda kwekuti kunenge kustori customers. Saka pandainge ndichiri kuCape Town ndainge ndichigara neumwe murume wandaigara naye ainetsa, aingodanana nemaxhosa, aita sekunge ainge aine dzimu rainge riri paari rainge risingadi chakanaka because dzimu iri zvaraiita raimushavira mari. Aizoti kana akanzi anenge abata mari zviya aita kumomoterwa nevanhukadzi zvekuti ainge asingachakontroleki. Waiti kana ukataura naye waitoona kuti munhu uyu ane shavi rakamugara, asi aizoti kana asisina mari paya ndipo paaitanga kuita sekunge munhu anonzwisisa. So that is what used to happen apo pandainge ndichigara naye murume iyeye. Semunhu ainge achidawo marriage yake ndakatanga kufamba ndichiendawo mudzin'anga mumaprofita akasiyana-siyana. So ndakabva ndachizosangana navo madzibaba through this other friend because kana wava kutanga kuitawo zvechivanhu, kudzidziswa zvechivanhu, unotopedzisira watova nemafriends aunenge wava nawo. Saka muCape Town makagara muine n'anga dzakati wandei dzemuno muSouth Africa zvekare nen'anga dzimwe dzekuZimbabwe. Saka n'anga idzi dzine magroups emawhatsapp, vanongoregister mawhatsapp akasiyana-siyana vachigadzira magroups. Ndakabva ndachizosangana neumwe musikana uyo akandiudza kuti ainge achitoriwo pakutodzidzirawo nzira dzechivanhu. Saka akanditi ainge achida kuzondiona. Takazotanga kusangana mutauni ndichitoendawo kumba kwake, iyo achitombouyawo kumba kwangu. We became good friends. Tainge tava kuenda kunoitwa zvemanjuzu uye zvekare tichienda kumasowe akasiyana-siyana. Akazondiudza kuti ainge aina pamwe madzibaba avo vaainge achiziva. Madzibaba ivavo vaitokwanisa kutodaridza dambudziko rangu iro randainge ndiinaro. Saka takabva tachizotaura navo tikazoenda tose. Madzibaba vakandiudza kuti vainge vari interested mandiri, vainge vachida kuti ndige ndichizodzoka ndiri ndega. Ndakazoendako ndikanotaurirana navo. Madzibaba vakandiudza kuti vainge vaine zvavainge vachida kuzondigadzirira kuitira kuti munhu wangu ange achizodzikama. Vakandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizogeza at least 3 months but murume ndichirara naye. Ndikati kukunuwa. Vakanditi unenge uchingotora green bar, kana watora green bar unoinyika mumvura wakabata kabhaketi wogeza hapwa dzako uye zvekare nekusikarudzi kwako, but mvura iyi unofanira kuti unge uchimeka sure kuti haizoendi pane imwe part yemuviri wako. Saka zvandaiita mukomanashi, ndaizvimoneredza netowel ndobva ndageza hapwa dzangu, ndogeza hapwa, ndapedza ndobva ndachizogeza nesikarudzi yangu. Izvi ndo zvandaiita ndichishandisa sipo yegreen bar. Ndakaita 3 months mukoma ndingori netsvina yangu kudaro. Saka ndakabva ndachizoona kuti zvainge zvava kutoshanda, but ndakazosvika pakuvakirwa zvekare umwe munamato wekuti murume wandainge ndakambovakisira munamato wekuti ange achizondida because ainge asisina mari. There was no need yekuti ndirambe ndiinaye. Vakandiudza kuti vainge vachida kundirongera mhene kuburikidza neminamato yavainge vava kuda kusanganisa nemishonga yechibhoyi manje. Ndikati zvakanaka madzibaba, hapana kuipa, ndokutotanga kutoshandisa mishonga nemhiko ikoko kwandakaita. Zvino mukomanashi ndakazonzi ndaifanira kuti ndige ndichizoti kana ndiine mbinga yandinenge ndawana yandinenge ndichida, mbinga iyoyo mukoma ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiinwira ropa rangu rekumaperiods. Izvi ndinozviita pandinongotanga kungozivana naye mwedzi iwoyo. Ndinofanira kuti ndinge ndichiavoida kurara naye kusvika ndazoenda kumaperiods, then ndobva ndachizonwa ropa rekumazuva angu. Kana ndanwa ropa iroro musi wandinenge ndarinwa, kunyange ndichiri kunguva yangu, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichirara naye. Ndiko kuti mbinga iyoyo mukuzodanana kwandinenge ndichizoita nayo inge ichizondipa mari yakawanda. Ndakatanga kuita zvinhu izvi nevarungu vainge vava kundida, ndichitoendeswa kuma 5-star hotels, ndikatombo
kutomboenda kuvacation kuMauritius. Saka pandakazodzoka kuSouth Africa nemabatiro andainge ndoita mari, ndainge ndakavhura zvekare saloon muHarare, but kakazobhuroka kasaluni kacho nekuda kweeconomy yekunoku kuZim. Ndakaita mistake yekuti ndakanoisa imwe sister yangu musaluni imomo, mari dzainge dzichingodyiwa, but dai ainge asina kudya mari, zvimwe kuda kabusiness kangadai kari kutorana very well. Saka ndadzoka kunoku mukoma ndakatanga kuhasela. Inini basa rangu rainge riri rekungoendeswa kuma-outings nezvikomba, but dziri mbinga dzine mari. Ndakatotanga kutoenda wokuchechi kwapapa, but chakandinetsa mukoma, vamwe kunyangwe vachiti papa ndeve fake, but ndakatadza kupinda pagedhi repachechi pavo. Ndakanzwa kutsva mumazamu nesikarudzi yangu zvekuti ndainge ndava kusagona kana kufamba. Apa ndainge ndichida kutageta mbinga muchechi imomo. Ndakazochinja chechi ndobva ndatanga kuenda kune imwe chechi, but kuchechi kwandava kuenda havabhilivhi kuti kune madhimoni kana kuti zvinhu zvinoitika mumweya, vanongoti hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ikoko I feel very comfortable. Ndo kwandinowana dzimwe mbinga, varume vari decent vanenge vari married, but kana ndichida vamwe varume vaya ndinotoenda kumabhawa akasiyana siyana. Nyaya yazondiunza pano inyaya yekuti mukoma ndaneta nekuramba ndichingonwa ropa rangu rekumazuva. Apa ndakatomboitwa operation nekuti ndakanzi mumatumbu mangu hanzi muri kuita growth, like mune zvinyama zviri kumera mumatumbu angu. Saka madoctors pandakavaudza kuti ndinopota ndichinwa ropa rekumazuva, vakati zvandiri kuita izvozvo ndiri kutozvikanganisa because rinenge ritori nematoxins akawandisa. Vakandibvunza kuti sei ndichizviita. Of course madoctors havafi vakabhilivha kuti kune chivanhu kana kuti zvinhu zvinoitika mumweya. Ndakangovaudzawo kuti ndo zvinoita kuti ndinge ndichiwana macustomers. Vakati ivo kwandiri hakuna zvinhu zvakadaro, I should stop doing something like that. Saka ndo zvavakandiudza izvozvo, but I've been doing this for a very long time. Ndo nyaya yandiunza pano mukoma. Growth iyi iri kumera mudumbu mangu. Growth yacho mukoma iyo inondirwadza. Dzimwe nguva ndinonzwa sekunge ndinenge ndichichekwa mumatumbu. Iko zvino zvindatoonda. Ndainge ndimbori munhu ainge aine good body structure kubva ndichibva kuSouth Africa, but iko zvino zvindapera ndangova kaslender, not because ndakazvarwa ndakadaro, but chinoitika mukoma ndechekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndadya ndinotanga kurutsa because ndinenge ndichinzwa kumonyewa mudumbu mangu. Saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichiitwa zvekare imwe operation. Apa kuri kudiwa mari. Zvino ndinoti kana ndikaitwa operation handikwanise kuti ndinge ndichizoenda kunoshanda. Apa mazuva eoperation atoswedera. Apa tete vari kuti ivo vari munzira vari kuuyawo kunoku kuZimbabwe. Saka vari kuti iwewe sezvo uriwe uri kusangana nemaproblems akawandisa kudarika awo atiri kusangana nawo, ndiwo unofanira kuti unge uchiuyawo nemari yakati wandei, because zvako wakazviitira wega. Isusu tainge tisipo tikudawo kutongokubatsira. Manje mari yacho yavari kuda yakawandisa, handina kwandinokwanisa kuiwana. Apa munyama wandava kuita ndewekuti ndinokwanisa kutoita mbinga dzitori nemari, but ukaona pandinonzi ndaburitsirwa kana $100 mukoma, ndinenge ndashandiswa ndanzwa nembinga iyoyo zvekuti anokwanisa kukushandisa kana kwemwedzi wose ozokupa kana $100. Apa iwe unenge uine mabills. Mbinga idzi dzinodawo uchiluka. Saka ka100 kandinenge ndawana ikako mukoma ndinozokatora ndobva ndachizonozvigadzirisa manails, mahairstyles, so that ndige ndichikwanisa kuzowanawo imwe mbinga. Saka ndava kungoraramira kungoimpressa vanhurume. Mari dzavanenge vandipa, then I maintain myself. Chandava kukwanisa kuita womuupenyu hwangu hapasisina. Please tell me kana mukazoposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. So vainge vagara vari mune rimwe group. If you still remember rimwe group randakambogadzira neimwe profile, saka I lost access to that group and sisina access to that other account. Saka vari kuti ivo vaigara vachingo forwarda confession yavo to the admin, but I can't see those messages anymore. So vakabva vachizonzwa ndichitaura nyaya yerimwe page ratakagadzira. So she has since sent us the message. Ndo nyaya yavo. Ngatitaurei navo. Hanzi vane zvinyama zviri kumera matumbu mavo, saka hanzi zvinyama izvi zvinokwanisa kuzopedzera zvatobloka matumbu zvekuti kana ukadya chikafu hachikwanisi kuti chinge chichizodzika sezvachinenge chichifanira kuti chinge chichiita. Saka vari kufanira kuti vange vachiitwa operation. Hanzi paoperation pari kudiwa mari, uye zvekare vari kufanira kuti vange vachizoenda kumasvingo muna December. Saka kuri kudiwa zvekare imwe mari yekuti vange pange pachizoitwa chivanhu chekuti vange vachizosunungurwa pane zvose izvo zvavakaita namadzibaba. Saka ivo vari kuti yambiro yangu ndeyekuti kana uine n'anga kana kuti vana madzibaba ava vanogadzira kuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba nekukasika, make sure kuti pamunonoparadzana kana ukaona zvinhu zvako zvaita, dzosera. Ingava iri minamato, dzokera. Kana paine zvinenge zvichida kubhadharwa, enda ikoko unovaudza kuti inini zvinhu zvandichakwanisa kuti ndirambe ndichizvishandisa, saka ndoita sei, because handichadi kuramba ndichizvishandisa. Hanzi kana ukangoramba wakanyarara uchiti zvangu zviri kuita, kunyange uri munamato, just munamato wekumasowe, hanzi hauzivi kuti munamato wacho iwoyo munhu wacho anenge akuvakira munamato iye pache zvake simba rake rinobva kuna Mwari here kana kuti rinobva kuna Satani. Saka hanzi unoenda unotaura nemunhu womuudza kuti zvinhu zvangu zvaita, saka ndava kuda kukuripai, uye zvekare kana muchida kuti ndinge ndichidzosera minamato kana kuti pane zvinofanira kuti zvinge zvichiitwa, chindiudzai. Saka ritori dambudziko, because paunoenda uchinobatsirwa unoenda then sometimes zvikaita you can even forget, ende zvinhu zvazvo zvinozotanga kukunetsa, maybe muprofita uya afa. Vaiti ivo hanzi vamwe vanoti tine minyama, it is because kune kwamakaenda mukanogadzirirwa zvamakagadzirirwa, then munhu wacho it's either akazofa, akazotendeuka, akasiyana nazvo zvaainge achiita. Ndokusaka musingakwanisi kubatawo chinobatika. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo zita rangu muchanditi Michelle, uye zvekare ndiri kugarawo muno muDurban. Nyaya yandiunza pano mukoma nashi ndeye kudai. Ndakaenda kuZimbabwe neimwe mbinga rainge riri blessa rangu randakawana through this other guy uyo aiwanzo kuhosta Instagram live. So there was this other guy akamboya pa live. I was there on that live. Akabva ati ainge achitsvaka 2 zvimoko zvekudya nazvo mari on this other Durban July that was going to happen. Saka takanzi taifanira kuti tinge tichizotaura nemuchinda iyeye uyo aihosta mbinga dzinenge dzichitsvaka mambebhi echidiki. Like I was free at that time. Ndainge ndakabva mukunetsana neboyfriend yangu, and this was not the first time kuwana mbinga yandinozohosta. So I also joined, ndikati neniwo ndinoda. So vainge vachitarisa maprofile evanhu, pavakaona kuti ndainge ndakatoisawo kaprofile bo and ndainge ndakatopfekawo hembe dzainge dziri revealing. I was then selected these other 10 girls. Takabva tachizoiswa mune rimwe group repa WhatsApp. When we were put in that WhatsApp group, takazonzi like mbinga yacho yainge ichazosarudza wayainge ichazoda. Saka taifanira kuti tinge tichizosenda mapicture edu matatu. We did send 3 pictures, and I was chosen by this other girl wekuJoburg. She had to fly from Joburg, then akaenda ku Cape Town uko kwaakazounzwa ku Durban. Pane zvaainge achifanira kuti ange achitanga aenda kunotora ku Cape Town before coming to Durban. We then went to Durban July tiine mbinga yedu. Saka takanakirana pakaitwa ma threesome nembinga paya.
tikapiwa mari dzedu. Saka ndakazotanga kungoconnecta nembinga iyi since I was staying in Durban, uye zvekare iyowo mbinga yacho yange yagara ichigara muDurban nechekare. So I would come to his penthouse whenever the wife was abroad, because mukadzi wacho ainge achienda kuchikoro. She was in the United Kingdom, so I would always feel at home. Ndainge ndava kutozviona sekunge imba yacho yainge yatova yangu. Lloyd used to treat me like a queen, but there was a lot of things that he did not want to talk about. He never wanted to talk about his wife, his family, and aitotsamwa zvisingaiti kana ukangotanga kungobvunza kuti saka vari sei mai guru, like just normal random stuff dzekuti munongobvunza nawo murudo, because I thought kuti he really meant well with me, because iye aitoti ndinokuda because of your age, I don't want to waste your time. One morning after a long night tichienjoya zvedu bonde redu, it was kuma 6 a.m. his phone started ringing. Akaramba akangoteerera achitaura neumwe munhu. He looked at me and then he went out. He was quiet for a very long time. Then ndakabva ndachizomutevera ndikabva ndaona kuti ainge akagara muoffice make akafuratira kudoor. I then walked and I saw kuti he was crying. I asked him ndikati, are you okay? Akabva anditi, no, I'm not okay. Dzokera hako kumba kwako, ndichakuisira mari muaccount. Mama vangu vashaika. I have to fly to Zim. So I already wanted to also travel to Zim. Ndakamubvunza kuti zvainge zvisingaite here kuti tinge tichizova on the same flight. I will be comforting him. Then kana tasvikawo muHarare iye obva achizoenda kumba kwake, inini I will go to my parents' house. Akanditi, okay, it's fine, we can fly to Harare tomorrow. So then that day we rested throughout the day. Akabuka my flight tickets, and then the next day, that was when we went to Zim. Tasvika muHarare, to my surprise, akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichienda tose kurufu. Ndikati, like seriously? Akanditi, tiri kuenda tose kurufu because amai guru vako, she won't be able to come to Zim, and vari kufanira kuti vange vachizonyora ma-exams avo in the next 2 days. So she can't abandon that. She will only come after she would have finished her exams and the funeral will be over. Ndikati, oh, okay. I thought kuti maybe he was going to introduce me to the relatives. Saka akazonditi, azviite kuti ndinge ndichikuintroduce kuma relatives angu in a situation like this. Tichaenda tiri tose, uye zvekare tichati iwewe you are my PA. Ndikati, alright, hapana problem. So takaenda kuya and I was the one that was even driving the car. Ndava kutoita sekunge ndini ndainge ndatova his PA. Saka zvose zvatainge tichiita aindituma and aindiudzira zvekuita, ndichita sekunge ndiri mushandi wake. So mukomanashi amai vacho vainge vari kumochwari. The night before mutumbi wavo usati waunzwa uchibviswa kumochwari, guva rainge ratocherwa mukoma, kwainge kuri usiku. Akandisendera message akanditi, let us meet at the car. Ndikati, okay. Ndokubva ndachizobuda, ndainge nditori mune imwe room, ndainge ndakatorara. So since the relatives, they didn't even suspect kuti I was like the girlfriend. Hapana kana ainge ambori tek neni, vaitongondiona sekunge ndainge ndiri mushandi, plus ndainge ndiine laptop yake. Ainge akanditi, basa rako raunenge uchiita ndere kungoresponda kuma emails chete, so that you can pretend as if you are at work, because ainge asingadi kuti ndige ndichizoita ma-funny conversations nehama dzake. Saka ndakabva ndachizomuka ndikatora handbag yangu yainge iine laptop nemafoni, ndobva ndaenda kumotikari. Ndakabva ndachizoona kuti ainge akagara ari mumotikari. Ndikati, what's up? Akanditi handei kumashops. We then went kumashops. Akabva achizoti kwandiri, dai waziva usina kumbogara wauya nelaptop, because ndikuda kuti tinge tichisiya motikari panapa. Ndikati, okay, tikufanira kuti tinge tichienda kupi? Akabva achizoti kwandiri, taifanira kuti tinge tichidzokera kumba kwavo tichifamba netsoka, but tainge tichazoshandisa imwe direction toenda nekumunda. Ndainge ndisina kuziva kuti kumunda ikoko ndokwainge kutori nemakuva emumhuri, uye zvekare ndiko kwainge kuine guva raamai vake iro rainge ratocherwa nechekare. So takabva tachizowandisa laptop muzasi meseat, and then akabva aloka motikari. Akabva achizondipa rimwe zijaketi
rainge rine zihood hat, iwo akabva achizopfekawo rimwe zijaketi zvekuti vanhu vasazomboziva kuti ndisu. Takatanga kufamba mukomana tichidimbudzira kuzosvika tasvika kumunda, taitonzwa vanhu vachitoimba pamba pavo. Takatanga kufamba kusvika tava kumakuva, takazoti tava kumakuva ndopaakabva achizonditi baby tofana kuti tinge tichipinda mugomba umu. Ndikati iwe like how? Akanditi tinotofanira kutoti tinge tichitopinda mugomba timboita bonde tirimo mugomba imomomo. Ndikati iwe what is the meaning of that? Handiti ndimo muchavigirwa mai vako mangwana here? Akanditi we have to do it now. Ndikati tingapinda sei mugomba? Gomba iri rakadzika like how many meters? Akati about 2 meters. Ndikati saka 2 meters kana tikapindamo mugomba tinozobuda sei? Akanditi painge paine vakomana vainge vachazouya neladha. Mukomana chitakagara about 35 minutes ainge aine vanhu vaainge achitaura navo. Apa aiti kana achitaura nevanhu aisa foni yake mujaketi kuitira kuti vanhu vasazoona light, obva atanga kutaura akazvivhara nejaketi. Pakazouya vamwe vakomana vari 2 vakabva vachizotipa ladha. Vakomana ava vakangofamba maybe about 30 meters or so ndokubva vachizongogarawo havo kuseri kwechimwe chikwenzi. Takabva tachizodzika apa ainge andipa zambia, akanditi waridza. Ndakawaridza zambia riya riyatirimo mugova imomo ndokubva anditi chirara pasi. Ndakabva ndachizoita sezvaainge andiudza kuti ndinge ndichiita. Ndakarara pasi mukomanashi, ndakarara pasi kudaro. Iye akauya pamusoro pangu akangokurura taiti asi pfeko chemukati akazochikurura. Mushure mekunge tapedza kusika bonde akangoisa nepasaidi ndokubva tatanga kusika bonde. Then tapedza kusika bonde ndopa akandikurura chipfeko changu chemukati ndokubva apukuta nhengo yangu akapukuta nhengo yake. Mukoma ndokubva tatobuda muguva muya because zvainge zvaitika zvakaitika and I was surprised nekuda kwezvinhu zvainge zvaitika. I was even scared to ask him. Takabva tachizoenda tikabva tachizonokwira motikari ndokutondiunza kuHarare. Akazodzokera kumusha kwavo akatosvika mai vake vavigwa. Handizivi kuti hama dzake akadziti kudii, but chipfeko changu mukoma ndakazotozvifunga mushure mekunge tatodzoka kuno kuSouth Africa. Ndikati chipfeko changu nanhasi uno mukoma handizivi kuti akaitei nacho chipfeko changu. Handina hangu like dambudziko randinoti ndinosangana naro kunze kwekungoti kana ndikadanana nemurume wandinenge ndichidanana naye, relationship iyoyo mukoma inotanga iri hot unyatsokuona kuti munhu uyu anondida, but nekuzofamba kwenguva unozoona kuti munhu iyeye anenge asisina kana basa newe. Ndaimboti zvimwe kuda maybe enhauye kuti ndinenge ndichikasika kupa murume chepakati, but kana ndikamunyima futi anotondirambira izvozvo obva ati unofungidzira kuti unoshamisira chiko iwe zvekuti ndikakudza kuti uya kumba kwangu uzorara neni then utotanga kutondishainira. Mukomanashi munhu anotowana umwe munhu nekukasika ndotorambwa just like that. Saka ndo zvakaitikawo kwandiri izvi. Kana ukaudzwa neumwe munhu, dai kwanga kuri kunzi nyaya iyi ndakaiudzwa neumwe munhu, ndaikwanisa kuti zvimwe kuda kunyepa, but zvinhu izvi ndakatozviita nembinga. Tikatorara muguva kutosika bonde kutopedza. Ndo confession yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu for the sake of money. Hanzi mukoma kana mukaona vanhu pasocial media vachislaya, hanzi musachiva. Mazuva iwawo apo pandaidanana nembinga iyoyo ndaigara ndiri kumavacation zvekuti kuInstagram kutaitorira kana kuFacebook tainge tisina hedu basa nayo. Facebook tingadai takatoita mbiri because taichengetwa and ndaita sekunge I was born in a very rich family. Asi ndakatadza kushandisa mukana zvimwe kudadai ndakakumbirawo mari yakawanda kubva kune mbinga iyoyo ndakapa kana hanzvadzi dzangu dzakatanga mabusiness. Pamwe tingadai tava kure neupenyu kutaura kudai, but ndaingonakirwa nekuendeswa kumavacations. Handina nyika yandisina kuenda ini. Kunonzi ndo kune mavacation spots kunodhura. Ndakaendeswa on a cruise ship, ndakaendeswa more than 2 times nembinga iyoyo iyo yandakazorara nayo muguva umo makazovigirwa amai vacho.
That was another message vedare yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hanzi tisachiva zvimwe zvatinoona pasocial media, uchiona vanhu vachispenda vachiratidza kuti they are enjoying life. Hanzi kwatinowana mari kwakasiyana. Be grateful with what you have. Yeah, zvakangooma hazvo vedu we. Tell me what you think in the comment section. Kune avo vanenge vachida kufollowa page redu, link ririmo mu comment section. Tasara ne about 30 followers kuti tinge tichipinda mu 1000, our first 1000 followers. So if you have not yet followed, please just push us timbopinda mu 1000, then the next 2000, 3000 kunosvika tapinda mu 10 tichungoenda takadaro. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanotifollowa kuFacebook, maybe tichazokuitirai kamwe kaskit usiku so that you can enjoy. Hanzi kuseka kunotobatsira kunyangwe uine stress yaunenge uinayo.